ndakaona munhu mukomana anonzi Tocky. Tocky Vibes. Yeah. Anopfeka nhumbi dzakanaka. Uye anozvibata. Mwana anokudza zvandakaimura. Mungati uyu ndinogona kuteerera uyu ndiani? Tocky Vibes. Chikomana ichi chakandinakidza pachakaimba nhau yaamai. Isongo yakabata vanhu vakawanda chaizvo, vanhu vanga vasingadi vana amai vakabva vadini, vakabva vangoda kufarira vana amai. Kangoti yakaita national anthem, everyone can agree with me. Then ndakazenge ndada kurwadzirwa zvangu paya apa paangaoda kuenda nenyika. Tama kubango. Patoki akadarika adoki. Radoki wanoti Toki duki yaku kozero this ras doki negera kura mayaka ndi Toki.